takamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda mashohwa avo mombe nhatu, mbudzi nhatu neUS $5,000 nembowo dzako chitupa nemari yedare. Mwana wenyu auya? Mwana taura naye ari mulungu. Ndovi? Gara ini naye pabonde. Yakaenda kumadini handiti? Baba wamuje baba. Mushure mekunge tanongedzera nemukwasha wedu, mukwasha akaramba achiti mwana azuwa achibva anditi andiri kumadna. Madna akanga abuda achiti mwana ndiwangu. Mwana chanonzani? Kuziwa kwasha. Kuziwa kwasha. Mukwasha achibva ati mwana akanga abuda achiti ndewangu, ndichatora mwana wangu uye ndichakurorera. Chibva tanyorana basi, chibva tinakatsamba izvo tinayo. Tsamba munayo. Munozotipa kopi. Tozoda kopi kuti inge ichigara murekodhi. Right. Saka takatorwa madna chitoresa mukwambo nemwana. Madna achibva abuda kuti mukwasha ndiye mudzi womwana. Saka takuda pfuma yedu semawedana takaita. Izvo mufambo nongozingana zvacho zvakanozopinza zvizere. Agenda munhaurirano pakati awaMukwanda Thomas nawaChirinda nhau yemwana. VaChirinda vakauya kwaMakwanda nemwana vachiti mwana mukomana uyu ndewavo. VaMakwanda Thomas vakaramba vachiti mwana haasi wavo. VaMakwanda vakati ini VaChirinda ngapaitwe maDNA test. Pamwana kana mwana achinge aonekwa ari wavo. VaMakwanda Thomas ivo vakati vakazvipira kubhadhara mari dzose dzakashandiswa pasina kupokana, zvakare nekutora mwana wavo. Makwanda Thomas vasaina, Clement Chirinda vasaina neID number, Douglas Chikohomero vasaina, Sabu Chiguari vasaina, Sabu Mashora vasaina vomasignature anga ari pana. DNA test akaitwa mwana advansi ndewako, akubva kuti mwana wako. Saka wauya wachiti izvo zvawakatsidza pamberi pedare ndauda kuti uzvizadzise. Pamusoro ichi imwombo takawirirana kuti tiite zvemaDNA test nekuti inene ndikutorambo kuti mwana uyu asi wangu. Ndaida kundiroziva kuti DNA test inokutora nguva yakareba zvakadii kuti maresults ako. Nekuti patakauya kuzoitwa DNA test takanzi i2 weeks. Saka kubva gore rapera muna November kusvika muna July, ndofati July yani
pakanga patakasvika paine mabiko ndopakazobuda maresults achida. Saka kunonoka kwema-DNA test unokuisa kunani blame yokuti akanonoka ungaipe kwavari here unoipa kunani? Aiwa kutobatsirwa kutoya kunokutoya kwakuri kutobatsirwa. Vanhu veglobal ndiwo wakaita ma-DNA test. Waita ma-DNA test ndiwo wakagara nemaresults vainawo kwenguva yakareba handiti wachiti basa rakawawa ndii like izvozvizvi wangadai vari panapa but hawapo, asi wakazongoya nemaresults. Maresults ndiwayo. Iwewe mubvunzo iyo ungadai wakaibvunza pamakapuwa, handiti wakangoripo pawakapuwa? Ndiye usina munhu wakauya? Ndakauya Friday ndikauya ndikabvunza vasekretari aivakuva muyangu ndikati nyaya yenyu ino handiiziva, makaisa matare ndikati kwete, takatorwa DNA panze ndikanzi nyaya yenyu handiidi yangu handiizivi. Saka ndichiba ndazofonerwa kuma12 nachiwa Chigwari naSabhuku Chigwari vachiti ndafonerwa naNyati zvanzi vamakwanda dai makwanisa kuti nhasi munhingirikire musvike kwamangu. Ndikati ishe vakanditaura kuti kune mabiko, handifungi kuti paane nguva ndichakunda, nekuti ishe wakanga wanditi kune mabiko ari kupi, ari uku, imimi munoona toda kuti muye mudi munwe. Saka ndakabva ndakundikana. Saka ndopandakabva pandakazouya musi wechipiri ngo ndakazofonera ishe tikanda ishe tikanzi shamwari ndichingoriko ndatora rako, saka uzondibata musi wechipiri ndienda kumba. Ndichibva ndatoita kuenda kumba kwavo, kwabva ndasvika pamba pavo kwabva ndavatsanangurira tikanzi ndakanzwa kuti DNA test maresults akadii akabuda, asi inini hangu hapana chandakaona. Saka iwewe kuti handi kunawo ma-DNA azo mwana kumoto torai zvikanzi DNA test yakadii yakatoavhura ndini ndakatoavhura DNA test yakabuda. Maresults angu handina hangu maresults, asi chandakukumbira usati waigirwa samanisi because zvine mapenalties ari mumasamanisi. Iwewe chimuka uchienda kupi? Uchienda kwaShimakura. Ndichibva ndauya kwamambo ndichibva ndauya ndasvika ndibva ndaona secretary atoti ndiwe Makwanda. Ndikati zvikanzi DNA test results yakadii yakauya. Maresults ari kuti mwana ndiwani ndiwako. Pachirenda wakatoisa nyaya mudare chiwo samanisi, tichakudaidza musi wa11 July, tichakudaidza kudare. Ndikati kana pakaitawo excuse unenge uinayo within 3 days unotizivisa. Ndikati aiwa pakadii pakanaka. Kobva ndagara musi wa12 musi wa13 musi wa10 ndichibva ndaona message yawe mufoni wangu zvanzi chakorresponda futi madays awa musi wa25 chibva ndagara musi wa24 waibva korresponda futi madays zvikanzi wava musi wa15 August. Zvadaro ndichibva ndagara futi musi handichazidheti iroyo zvikanzi chiuyai musi wa1 August kutaura nhasi. Ndikati ndicho ndatozovafonera ndaapo because basa ndiraenda ranga riri ku5 ambuti. Ndicho ndatofonera kuti time chatadza kubata nguva ngodzadza tiri kuma9. Ndikati asi ndiri kudii ndiri kuuya. Zvikanzi aiwa dara risati ratanga. Ndikati iko zvingatodzika mubhazi ndaakutokwidza kwamambo. Zvikanzi aiwa waita zvakanaka. handiti waona zvipingidzo kuti dare racho from August wakapingidzwa nedarewo futi. Izvozvo zvinoitira matare like izvozvizvi tinenge tichiti dare ririko next week, asi kuna zvipingidzo zvehurumende. Hurumende yobva yataura kuti ndinokuda mambo unge uri kwakati. Handiti the same ndo zvaita zvipingidzo izvozvo kuti result yako inonge kudii kubuda. Iyi nhau yezvipingidzo. Zvipingidzo zvinodii zvinoitika muupenyu, but the result remains the same.
isusu ngatidhirei neresult tisadhire nezvipingiti handiti original yacho original wakasenda mufoni ndakatozoeka mufoni right panapa pane DNA test yakabva kuglobal DNA iri pakati pemwana kuziva kwashe Chirinda nababa Thomas Makwanda. The statement of results. The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. This result is based upon the analysis of matching alleles between the alleged father and child using PCR and DNA loss generated for the sample submitted. The probability of paternity is calculated by comparison to an untested, unrelated, random individual of the general population. Assumes superior probability equals. Mukavata mwana wacho mukatofanana nemwana wangu. Tarisai mwana wako. Ifuremu yako chaiyo chaiyo. Akamborera kuti ini wanhu ifuremu yako. Ngokuti pane urwere chete hwakaratidza hazvisi zvezvavanhu ndezvavanhu. Saka ndomaresults akanoda aya. Ende ripoti wakabvumira ukati ndinoita zvese ndinobhadhara nekutora mwana. Saka ndozvataraunzwa nhasi kuti taoda kuti tichiende paagreement yako iyo yawakadii yawakasainira. Aveniko zvawakasainira wakati 1 ndinobhadhara rora, 2 ndinotora mwana wangu ndochera. Patakasainirana takanga risina rora mukati. Haisiro ama damages ekuti wakanhuhwisa mwana wako. Asi inini ipapapo ishe makupato ndiremera ipapo nokuti kuti nditi ndakawana nguva yekuti ndakamidhisa hanzvadzi yavo ine zviri kundiremera. Koni takatobva karo. Takabva ndinonyatsokupataura munhu zvakadii nekuti nguva yandakagara pamushapa takagara kufunga kuti kubva 2002 2003 4 5 ndipo pandakazoti pandakazoka zveshuwa hanzvadzi yavo yakaita pamwe nditori ichitogara yakasvika pakusununguka nditori ndaigara ndine munin'ina wanonzikaobva chipani. Saka kuti nditi ndakawana zuva randakamurhepa kuti ndaidanana naye zvisina kana ani akambozvitaurawo kuti marizausa hanyepinga iwewo. Marizausa hanyepi marizausa. Aunamborana here saka maresults ozobuda achiturirwa kwacho iwe usinomborana naye. Uye wakabvumirei kutorwa kutorwa neDNA madNA test yeusenjera wakabvumirei kwenda kutorwa madNA test? Isusu kuti tirambe tichikakawadzana hazviiti. Waidi kuenda kumapurisa wada kunditorwa DNA test nemunhu usamborana naye iwe kwakutitorai zvakureva kuti atorwe waitoda futi kutoziva nemabasa wakanga wakabata.
ndo mari dzavo dzavo yawakaita ende unonyatozviziva kuti wakaita zvese zvonodzaende mwana akafanana newo kutotarisa frame yako nemwana uyu hakuna mbosiyana. Tarisai wese utarisai wese mwana wako motarisa simuka vanhu vako uno simuka wako utarise nemwana wako kuti zvakasiyana. Ndinoda kuti kumkwasha asapedzere dare nguva nekuti munhu akarara naye mai vemwana wakanga wasingagoni kutaura saka achichimunhu saka akada kuedza kuti advantage kuramba achitaura zvisina maturo mudati muno ende handizivi kuti kurara kwaakaita nayo akarara murudo here kana kuti akarepa here kana kuti akaita advantage for the past 21 years tichibvunza kuti mwana wako uyu achiramba achiziva kuti ndiye akaita chii achiita advantage yekuti hanzvadzi yangu inini yakanga isingatauri kusvika mukufa isingatauri ndikabata dambudziko mwana uyu ari down syndrome ndi mwana uyu hagoni kutaura pfungwa dzake dzakasarira hagoni kupfeka hembe hagoni kuenda kutoilet iyo zvakapfeka pamba ipapo anozviitira tsvina achizora tsvina kumeso achiita for past 21 years ndikambomuteera musha kwake akandirambira kuti mwana asi wangu ndikamuteera futi musi wafamai wake chishamiso chakaitika chandakaona imitandisa ndamboona mambakwedza kuma4 vana mai wakaimba wachinamata mhepo ikataura akataura haazinzi mai wake nyakufa akataura mudzimu ndi baba wangu wakabata hanzvadzi yangu ukataura kuti endesai mwana wekusha kwake ndikamuendera pa2 days dzacho akanondirambira futi kusvika azoti ngatiite zvemadheni asi mhepo yakataura kati mwana uyu ngaashende musha kwake tiri kuti afire mudzinza mumusha muno animo mumusha make asi zvinoda kuramba achitenderedza dara achitaura zvisina maturo mushure mekunge akaita advantage yekurara nemunhu asingatauri. Ende aito kungoti makatoeka aifanira kunge akatopinda mumajeri nekuti akandorepa chii kana munhu ari down syndrome asingazivi unoti irepe inenge ichitodii right ngaachibvise vanzi unofanira kubvisa chii tikapedzera naye vabaroda mombe 3 mbudzi 3 ne5,000 US right obhadhara chii vakachangamira vanoti anofanira kubhadhara mombe 3 idzodzo dzemachorwa anoti mombe yababa nemombe yamai nemombe yemachorwa nembudzi 3 dzemasungiro. Then custody yemwana isusu matare edu haabvumirwi kuti chiitikirane custody yemwana. Zvamunoita kana akanga aramba kutora ega mwana wake imimi munoenda kusocial emergency court moenda emergency court motora kuti uyu akanyora tsamba achiti ma-DNA test kana abuda ndinotora mwana wangu ma-DNA akabuda taida kuti muchirejese kuti atore mwana wake handiti then kobva agrandwa kana kuti pamwe vanotaura kuti ngaabvise mari dzemaintenance ogara ari kumusha kwake ikoko kwaaigara handiti mapanzwa iwe custody hatibvumirwi kuti tiibate nematare edzimhosva remende constitution haitibvumiri kuti titaure nhau dzecustody yemwana handiti wapanzwa saka idzo mombe 3 nembudzi 3 unozvibhadhara rii ndinoti ipapapo ndichambotaura nawo kuti ndiona kuti ndinodzikinyedza aiwa ndino zvatotaura kudare kuti unodzibhadhara kuti nditi ndodziwana dzese dziri 3,000 iyo 1 nhasi unoendesa 1 une 1 nembiri ndose kuti ndinogona kungoti ndikambowana imwe 1 right because next muna August
tingoti kana kuti kunana Disemba woendesa wani yokuendesa imomani then mbiri chaka futi woendesa lini Ipamazuwa. nekuti inene ndinoita zvekurima. right toti isusu December kuchaendesa munhu wani paunorima next year munana April June 30 June 30 wovhara pedza mombe mbiri nembudzi 3 wakundorima uchiziva kuti une mukava wobva wapedza zvese panext year right. Mari yemakosi enyu imari 5,000. akasvika hatisi kutaura zvemaintenance dati munoenda kuye kumajor state tiri kutaura zverora kwenuye nekumunza mudare kwamakaita masamoni makaita mari 60. Alright. Nhasi mabvisa 10 $70. Imari $40 imari yamakabhadhara deni 120 120 woita takati mari murukwedhari ozotua kule ati 6 yemasamoni 10 yawabhadhara nhasi 40 yakabhadhara madeni test 10 wakuti 120 ndizo 40 yekuti 40 then 120 120 yemadeni test acho yamari 230. Alright, transport toti uri kufambirawo 230 iyo ndo yaunobva wabhadhara kupera kwechi next year by June 30 zvese unobva wapedza mabhiri ako ese but muna December tiri muna August, September, October, November, December 4 months wobhadhara mombe 1 then balance yese mombe 2 mbudzi 3 ne230 wozvibhadhara newari ma40 kototosenza kuti urima kuti uzive kuti une chikwereti wobva wabhadhara zvese by June 30 right. But pane mari yemadeni tesi unofanira kuti wape 120 yawo unoibvisa rini utori nayo Right. 120 wapewa vakatezvara wacho chivaemasapurita pa 235 iyo normally makosi katichiita makosi tosenza public transport nekuti munhu anokwanisa kuuya nenjegi munhu anokwanisa kuuya nechitima chesowaya chitima but sekutaura kwandaita ndati patransport hatichakuiti anything hatisi kutora mari yetransport nekuti muri kufambirawo basa rakaitwa nemwana kuti musolve maproblems ende muchatombotifambirei zvakare muchaoenda kwamajor city mabva panapa munotofanira kuti muende futi pani pamajor city kuti achindoenge maresults maanawo totokunyorerai tsamba izvozvi kuti wabatsirei for maintenance yemwana. Saka munotomborapa muchifambira nyaya idzodzo. Saka
hatingati todziisa transport toisa pamaposi nekuti muchatomboramba muchifambira nhau idzo. Saka chibvisai 120 paera mabhisa yake inobvasara 110 yemagene yabhiswa sekuti wakatanga right pachine zvapera handiti oye bisa wakakubhadhara ndiyeni kuti marizauti avo waperi kwendi yavo wasina kuya naye orit but taisa payo taisa pabhiro okay right saa tosimuka toenda mabharanaidza mabharana abva kunyoretsamba tisaine izvo zvinhu kuti muende kumejasi kucustody